Mukadzi womurume uyu auya pauri achitaura zvaaitaura wakadi kumutsura zvakanzi ndakanamata nazvo inandizvize zvakanamata nazvo mprofita nditika akaza akati madzibaba indonzi message nditika pana mai ava pane mhepo iripo nditika yakonzera kuti iwowe nditika nemukadzi uyu mlese ne kura kuti nauyo inochokuita nomukadzi washingirai haisiyo kuruka kunge chidwei nauyo yakatoonekwa nokudenga pane chiripo pakati pako iwe nomukadzi washingirai. Zviri nani kupeta muramba paunenge uchiri munyoro tikazopeta tikaumanikidza kuupeta waoma unochoka. Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Shingirai zvandaverenga zvozvawakanyoresa shoniwa zvandaverenga wakazvinzwa unobvumirana nazvo here humukweti aubvumirani nazvo. Shingirai simudza ruoko rwako rwerudyi otini shingirai Mike Gweshe teedzera zvandiritaa ini shingirai Mike Gweshe ndinobvuma ndichataura chokwadi ndinobvuma ndichataura chokwadi chokwadi chogari pasina nhema chokwadi chogari pasina nhema Mwari vandibatsira zvakanaka. Shoniwa Mutozvi oitawo saizvozvo ini shoniwa Mutozvi ndinobvuma ndichataura chokwadi chokwadi chogari pasina nhema Mwari vandibatsira zvakanaka. Taura tidzo mashungurudziro auri kuitwa ndishingirai naShoniwa pamusoro imama pamusoro yedare pamusoro yanamai nanababa. Shoniwa uyu yaive shamwari yangu chitamba tese patatanga kumisana Shoniwa adzimai vangu vaibuda kana kuenda kwamutoko kumba kwaamai vavo inde ndiri kumaini kwangu tazoka toona mudzimai hapana vanoti amai vakaenda kwamutoko asi ndaishamisa kuti mashoko anenge achibva kwamutoko kuna adzimai ndinaudzwa naShoniwa ndiye shamwari yangu aive shamwari yangu uyu tikati naiwe Shoniwa kumashoko autaura adzimai yangu ava pari kwamutoko uri kwawana kupi. Shoniwa akanditi pane vanhu vakauya kukrau kwangu tovaitaura mashoko kuti uchiri kushungurudza mudzimai saka uchashaya munhu unoti amai vomunhu. Tikati madzibaba ukaona ushamwari hwako dai hauchazi chi ushamwari. Ndagara after 2 days ambuya vari kundifonera mai vomudzimai vakunditaura mazwi aya andaudzwa neshamwari yangu tobva ndadzokera kwaari. Tikati madzibaba kuna zvandai kutaura zviya iwo ndo ndakakunzwa here mazwi anobva kuna naambuya vangu ndoda kuziva munhu akauya kukrau kwako zvakanzi aiwa adzimai vako ndo vakandiudza asati vaenda kwamutoko. Tikati chirudzii ukona madzibaba uchamwari wako dai hauiti adzimai yangu vari kumba varambidzwa kunge ri mumukomo varambidzwa ngemukomo ichikonzero chekuti anzi wakakwirire shida ari kwanokamama aifambawo zvadaro ndikunomubvunza ikati nai madzibaba munhu akauya kukrau kwako ndiani zvakanzi mudzimai wako ndiakadi akanditaurira. Mudzimai adzoka ndobva ndamubvunza zvakanzi aiwa indakataura mudzimai wamadzibaba kuti ndo mazwi ari kwahama dzangu. Tikati komadzibaba vakazviziva sei pamwe vakadzwa naadzimai vavo ndokunyarara. Tikati madzibaba chatakaita zvokuti takataura mudzimai wangu madzibaba nemudzimai wavo ndikati ushamwari ngaudii zvawo ngauperi kona ushamwari hwako dai uchazi ushamwari. Tagara takazobata foni yaadzimai vangu ndikuona nhamba dzamadzibaba idzi net 1 dzaifona kuna adzimai vangu vari kwamutoko panga pane 10 minutes 6 minutes 4 minutes ndobvabvunza kuti adzimai kuti aiwa foni yakanga ine vana madzibaba vaifona kuvana. Ndakati chirudzii ndakati handidi nemhuri yani nemhuri yangu. Taenda muna December last year adzimai yangu adiwa kwaharira nemwana mudzimai ndakarorai naye vana vake adzimai yangu vana vari pabasi stop ndakaona shamwari yangu yakamira pabasi stop nevana tichibva kwandaibva ndosvika pakauya motikari dobva yamira kanzi madzibaba handei zvikanzi handisati ndakuenda tobva ndakasvika kwaari kati ko ndakati kudiko nemhuri yangu kanzi pabasi stop tobva ndafamba 200 meters saka mudzimai yacho yapai pabasi stop tobva ndamufonera zvakare madzibaba foni yadzimai yangu haisvita ndipira adzimai yangu foni zvikanzi tazokwira pakasiyana ndati vape foni zvakanzi ndavaona muglendo parengi ndikati iwo uri kuvaona chete uri wega
adzoka ndakamuendera kumba kwake ndikati madzibaba uwa uchazichi ushamwari ndakataura ushamwari ngaupi ngaupere hatina kuperera ipapo ndomunyarira nyaya iyi chazika ndiitsumudze muna machi mwana wangu akaya kumainsikana akabasa paitwa subjects auya achibaba ndira kunyora mamwe 3 adafoira ndikuti achimira mari yangu ndiona ndaisa bhokisi mangwana mwana yakadzoka kumba asina kuti asamupa mari ndakafona namai ndikuyatore mari mwana asiyachi mari ndakazona foni yako pinda kubva kumba ichinzi mwana aenda kunopuwa mari naadzimai ufu ndobva ndamufonera ndikati naye madzibaba kota kuwirirana zvakare futi here zvekuti unopa mwana wangu mari unochiodzerwa nani isasi kuwirirana mwana ane mwana kupi mari zvikazi apiwa naadzimai vangu pendoni yangu yandawedzerwa ipapo mari $54 yavakapa mwana ndikati mwana wangu wani mwana musikana mari ane mwana kupi takudzore kuti musvike pakumba musingafonera mai vake kana kubvunzo ini kuti kana anga manda zvekuti muda kuwadzana nini kana kufona kuti mwana wanyaya akuda mari takupa mari ndopa ndakanobvunza adzimai vake ndikati pamapa mwana uyu mari amai vake mavaudza here zvikazi ndakazovaudza after 2 days vakati kudii vakati maita basa ndopa ndatsumudza nyaya iyi ndobva ndanisa kuna sabhukugodzi ndopa ndaenda kusabhukugodzi kune mazuva akanditahadza zvakare akabva mukanwa memabi yangu uyu achindito ndikati iwe gweshe kufamba mano kuti adzimai yako akabvisa pamiri pangu ndikati mazuva taura kuti ungadzi womunhu here aimazva ndakaudzani zvikazi mutyini wako mutyini wangu zvinei abva asvika padare sabhuku yakazi waita zvakanaka wauya wemwanzi brown ndibvonzi ndomazuva taura nemurume uyu zvikazi naiwe patakasangana nevatina kukutsura here kuti ukuzviitire zvekufamba nemukadzi wechi wemabi yako kana muna tahari kufambire mhuri yangu hari kufambire chi nemhuri yangu ndikubva ipapo nasabhuku tokupedzisira iye pane vaakazobvuma kuti adzimai kuti akafamba navo anzi kuti akabvuma anoramba pane patakazoshinzwa ndaito zvamunoshandiswa nemupostori iye ndobva ashinzwa akufurwa nemabi yake mupostori ndobva anzi naye madzibaba maudi yachinja mupostori achiti kudombo chavo kana mambo achitendera ndinouya akasungwa rimwe zuva akazi naye madzibaba mukadzi womurume uyu auya pauri achitaura zvaaitaura wakadi kumutsura zvakanzi ndakanamata nazvo ina handizvizive zvakanamata nazvo zvakana kutsura mudzimai yangu handizvidivi handizvizive akazara pamberi pomupostori wauti achindinawo ndokubva pataura kuti izwi rokunzi pane baba ava nemhepo iri pavari nemhepo iri pana amai zvakawirirana zvakasunga chimwa chete nepostori iri muprofita angadai ari munoda rati ndinouya mukasuka rimwe zuva ndinouya kupedza nyaya mukunda here kuita mukunda ikrechi ipi cheche uya nokudzona zvengotsvuku adzimai yangu avaende ikoko andatodzana kuti kushandira kwanga kuti adzimai yangu alright ndazvinzwa zvakati wandei zvirikuratidza kushambidzika kwauitika mupfungwa dzako pamusoro pechipi kwetiri kuitwa nazvirimo chozvavagare zvese zvataurwa chipi chaunopikisa nechipi chaufunga kuti inini pasokupikisana nomumwe okuti akakwira motikari nemudzimai wake vanopikisanapo unopikisana pamwe nevapo pamwe pacho nokuti okuti ndakafonera nanambuya wake kupikisanapo Pemari pemari yakavhurwa. All right. Inyarara. ndatinoda kunzwa atino zvese zvataurwa imuno ndati ndepapi paunopikisana napo chete handiti saka undipa nzvimbo iyi pokuti atiyo wakakwira motokari kana kuti chovha kana kuti bhazi kana kuti chii nemudzimai wake wapikisanapo pechipiri pokuti ati wakafonera vanhu vakafonerana neambuya vake wapikisanapo handiti pane pamwe pamwe pacho pechitatu pekuti murume takatishangwa neshonga chokwadi anditi chimomupinza mari yashimizwa mari andika saka tachimafrendi mafrendi saka tangodzatakazvikuita mazendo zvema zvisizvo but mwangu akazika kumufemera nyaya kudanira mukadzi wake tombodanira mukadzi wake
Alright. Vabereki takatere. Chiri kunyatsonzwa chaive. Murume uyu apikisana zvinhu zviviri. Zvimwe zvese zvaana kudini? Haana kupikisana. Zvokuti ane chokuita nevana vomudzimai uyu haana kumbozviramba izvo. Akanga akamira nawo pachitezo chokwadi. Zvokuti iye uyu shingirai akati shamwari nenhau yemudzimai wangu ushamwari hwedu hwadini? Wapera. Haana kupikisana nazvo. Shingirai achiti kwaari shamwari, takuwirirana here kuzenge wakupa mwana wangu mari? Haana kupikisana nazvo. Amene manzwi andaita ndiwo amanzwi enobereka. Izvozvo. Zvekubvisa mimba. Aiwa, ndinoda kupa nguva kuti ndakutsanura ndatitsanura zvese zvataurwa zviri. The public also kupikisana. Wanyura. Kana wakuda kuzoshandisa mukana wekuti ndidzokere turupikisa apo, inini pfungwa dzangu manje dzinenge dzakuti wakuda kugadzira chitoi chako pandiri. Wakuda kugadzira chitoi chako pandiri. Unoziva kanhu kai kanotambiswa naadiki vakati kamarioneti kanopota kachidacho ndezvaona kuti akandira. Handiti? Shoniwa iwewe kutaura chokwadi chaiko ipo. Hauna kumbopikisa kuti muprofita akakutsura kuti iwewe mukadzi wouyu akava achitaura zvakati kunoiwo wakaregerei kumutsura wakatiwo wakanamata nazvo. Hauna kumbopikisana nazvo. Zvizo wakanamata nazvo. Ini muprofita yachitika azimeyangwa azimeyangwa mumumini. Azimeyangwa mumumini. Profita pakandifunza muprofita wakanditika. Akandifunza akati madzibaba imwezi muprofita nditika akati akati madzibaba indwenzi mwezi ishi ndika pana mai ava pane mhepo iripo ndika yakonzera kuti iwowe ndika nemukadzi uyu munesani ndika saka uyu murume ndika akagara chinesera mukadzi wake saka abva aita advantage yekuti akunesera mukadzi wakanditika saka ndeyekuti profita akabva amai ava nemhepo iripo vai vanofanira kuita seni iwe misa uri kumhanya amai ava tidzoka tanga kutaura uri kumhanya ukatengeretengeyo muprofita nditika akatsara akati madzibaba indwenzi mwezi tinawati anditika zvakasangana mwezi wakaita sei ndikati inini ndika miedzo ipi yakasangana nayo? mwezi yemukadzi wina nemurume hapasi kubuda zvakanaka ipapo. Profita akasikokuti handikushoniwa kuchechi unoshandisa zara kududi shoniwa ndokubva muprofita ati madzibaba ashoniwa indeideidzi pakati penyu nomukadzi washingira handitika kureva kuti nhauyo inochokuita nomukadzi washingirai haisi yokuruka kunge chidweiri yakatoonekwa nokudenga pane chiripo pakati pako iwe nomukadzi washingirai. Baba ari kunzi izvo. Uyu muridzi wemukadzi arikutaura kuti muprofita akaprofita kuti ngirozi yamai ava nengirozi yababa vanhu zvabatana ndizvozvo chinhu chimwe chete achibvunza kuti asi mukunda here wanga achibvunza saka ngirozi yavo yakabatana kumweya kundobva wazobata mabasa panyika ndozvachikureva aiwa mupe mukana pa mwana mukana taura hako iwe. Ini ndoda kufamba nemazwi aya ataurwa ndisingati ndechokwadi ndisingati ndonhema asi chokwadi chinoburiswa newe naiye muri vaviri handitika nhau dzaataura handina kamwe pandiri kunyatsoratidza kuti akazoenda kunotaura zvisipo zvausina ruzivo nazvo
nauye kuti wo kundesana nomukadzi wako unotori nozivo nayo. Nauye kuti wo wakaprofitwa nemumwe muprofita, iwe uchizviti uri muprofita unotori nechokwadi nani. Nokuti panapa pari kusanangurwa kunzi muprofita uyu akatogadzirirawo kuuya munodani munomu. Ndanzwa uyo achitsanangura achiti kana mambo vachindibvumira mune dheti rechipiri rekoti ndinozouya imomo ndopawo uchapupu hwangu maererano nezvandakapiwa naMwari pamusoro pashoniwa nomudzimai waShingirai. Achitsanangura uyo ari kuti mweya pana shamwari yako iwe muprofita uyu ndiwo wakatsanangura kuti iwewe shoniwa iwewe nomudzimai waShingirai ndiro dzenyu dzawirirana. Saka tikamushedza akauya nesikorora saizvo. Mushedze akati kudiwa chitaura zvaakataura. akati rakatamba yava vane mhepere pavachanjika yakonzera kuti murume kunedzera mwedzera mukadzi wake vakubatanzwa munyaya iyi usimungadiwa nyaya iyi zvakataura. Right. Kana mweya uyu wakanga uri ndaikunofonera yacho. Mweya uyu uri mukadzi waShingirai uriwo waita dambudziko mwero. Handiti sei mweya iwoyoyo usina kunoita dambudziko pamuprofita iwe wauya kwauri iwe. Mukadzi yana ndiri kutsanangura kuti ini ndiri pana. Handitika taita mweya uyu. Mweya uyu unoda kuwira pandiri chete hausida kuwira pano nechikonzero chei. Chii chiri kudonzera pandiri inini uchisiya uyu kana kuti chii chiri kuno uyu chiri kutaramutsa kuti usauye pandiri enda kuno uyu. Chii chakosha pandiri ni kuti ndibatane nemweya. Sei iwewe wawirirana nemweya womukadzi waShingirai. Iwe mweya womukadzi waShingirai unoshupa iwewe usina kuwirirana nomuprofita iye akuprofita. Ndozvataurwa nomuprofita kwauri. Aiwaka iwe wati muprofita ati madzibaba mweya uri pana amai ava ndo wako kukonzera dambudziko. Wazotsvaga sei kukonzera dambudziko kwauri iwe usingakonzeri dambudziko pana iye yamuprofita wachii. Waregere kuenda kuna iwe wada iwewe sei. Kato Pindura mwanangu. Saka izvozvo chete zvinova nechivimbo kuno uyu kuti pane zviripo pakati pako iwe nomukadzi wako. Dai wanga uri mumwe zvako wakasununguka waifanira kutaura chokwadi chako chose. Pane chiitiko chatinosangana nacho muupenyu chokuti mudzimai anokwanisa hongu. Regai nditaure ndichiti hakuna munhu anotanga kukonza mumwe kunze kwomukadzi. Iwo murume unozopedzisa zvako asi iye ndiye anenge atanga. Asi apo chashambisa maizvo chokuti azonyatsobuda pachena kukukonza iwe. Ndozvakutaura iwe kuti mweya uyu wakonza. Asi sei wakukonza iwe unozvawaita kuti ude mweya uyu. Sezvinongoitawo iwe ukasangana nomumwe mukadzi kana nomumwe musikana pane zvaanoita zvaumenyatsotarisa kuti maitiro aya danga ari mudzimai wangu, maitiro aya danga ari musikana wangu, pane zvinenge zvaitika ipapo. Saka kakudhonza ikako katingati pachirungu magnetism iyoyo yadhonza iyoyo ndo yakonzeresa kuti iwe upinde mudambudziko nomukadzi waShingirai. Atiri kuzvijengesa. Bvuma iwe zvakanaka kuti zvichokwadi amai avo vakauya kukwirawo pamwe vakanditaura kuti shoniwa hapana zvaari kumboita mumba baba mungandibatsirewo mungandabatsira. Uyezveni nemubvunzo wangu wada kubvunza kuna Shoniwa. Iwewe wanzwa uyu Gwesha achitaura nenyaya yemukadzi wake kuchita noiziya wambotaura waiziya iwewe. Achifamba nemukadzi wake zvese zvaiitika iwe uchizvinzwa uchitotaurira uyu kuti mukadzi wake ari kuti zvakati. Information yese yainika kwauri handiti iwewe sei usina kuregedza kuita mabasa ese kutaura nemukadzi wake kuwirirana nemukadzi wake ava vachinesana nenyaya yako.
sei vakaramba vakamirira chete ipapo uchinzwa kuti vanhu vari kunetsana nezvazvo ende uyu akakutsura kuti siyana nezvemukadzi wangu iwo karamba wakashingirira chete choimboda chaiva chiri chii naunanga anga kupedza nyaya iyi kupedza kunyama pedza anga kupedza nyanda munhu kana ipa vanongopedza sai nangosusukizvaizvezvichamuserikuwata atatotakati pamusoro wedari nine murume mukadzi wakanamva ndamudana mukadzi wake uyu murume ndika aijakomba one mukadzi wake ndiwabatsira ndika pakaenda muzikomba wake ndimushandizire ndandika murume andifonera neusiku manya kuno wanangu arwara ndoenda kana mukadzi menga ndiziva pamusoro baba tingaparadza nguva zvedu asi sezvo zvataurwa naasesi okutanga akutaura kuti mukati mazvo mafoni amaifonirana hauna kuzviramba mafoni awaitaurirana nanambuya hauna kumbozviramba zvakare pagirendero iwe wakati ndatozovaona pagirendero pane mukadzi wake waingoona mukadzi wake vana vake hauna kuvaona wabva wazotaura futi pokuti foni yako iwewe ndiye yaitaura nomukadzi naambuya vako chete ava ushamwari yako iyi usingatauri nayo chokupedzisira matorangana nomukadzi wake uyu kuti asauye kudai kuti nyaya ibude pachena nokuti mukadzi wake ndiye ane nyaya iyoyi yatanga tifanira kuti tipedze tidii asi kusauya kwake nyaya yako iri kukutsidzirira muna izvozvo tapedza ine mukadzi vakati atamba nomufoneni kusiya kudari atomboziva regedzai tikutaurirei pakati pechinhu chakadai so ichi uyu anotofundawo komuniketa nemi muri tu nemukadzi zvainyararai ndiudzei nyaya iripo ndeyekuti kudai mukadzi uyu anga ane chokwadi chekuti hadanane nemi kanti hakuzivei imimi maimupusha kuti uyu atonochenesa munzwa saka pama tobika nyaya yenyu kuti iwo usauye nokuti ndiye ane chii kunogatia kunogara kunokuti akagarira tiri zviraure zvamuno imimi semusina kupusha mukadzi muchipomera ndimuna mazorwa madhaka aigezwa nomukadzi wekupi wai aramba kuya kudare mimisamunichidzidzisa kuti imi muni madzibaba kai kana maishandira madzimai simungaimuswa akati toenda kuti atonochenesana imi matodziva kuti hasi kuya but ndiye aneesaka hamugone kutomboiramba nyaya nokuti ndimatomurambidza dai mamuri chokwadi muri madzibaba kumasove kunoitwa chokwadi ainge auya ine andika andikonofunda mukadzi wako andika murume ndagara mukadzi wako munomufonera mauda kuramba kusamufonera nhasi kuisa kwangu here pamutokuisa kwamaifonera asikamfonera naiwe pamusoro alright iwe murume mukadzi weuyu unomuziva mukadzi uyu ndinokomuziva kuti unomuziva koye murume uyu unomuziva vakambokushevedzera here kuti uyu autigadzirisa dambudziko mumba medu kuti uzowanikwa uri kupinda mukati memhuri iyi chichakakusumudza ini murume uyu anditeka agara tangoti rimwe saidi muzukuru rimwe saidi ishamwari andika zvese murume mafamba ite sinaidazi amurume ana chete chese nasikaziva andika sikete kese ndaiziva secret yese waizi yanga iri yei secret yacho yanga iri uyu murume andika sikete tiri panje kuti murume andika akafa kwanengana kuenda andikuti vanenge andika aindiuza because murume anowakazi vangati anowakazi tsvuku achika varakazitoa ndika akati akanakaenda ndokarari andikuona chamwani ndakuita sei ndakuenda kwarari ndika ndikuomba yechi chepasi anoita sei
taura anokazi vaviri anokazi vaita ndika kana dai kwara kana ndikuka tekuswa kwafuka kwenda ndika madzibaba ndakwenda kwata ndika ngoma lechi ngoma ya basi ndika ngoma atuma mukadzi wake lunyararo ngoma atuma mukadzi wake ngoma ndika kuchuma ya basi azibengwa nenga azibengwa tsama ndiyo bomba umwe ndika kana mwana yake karwara azibengwa kuti vatsara mai vashuva mu fara nyarara pale vakamurwara mwana wake andika azibengwa akatsara mai basi vakandifeni ndakandipa murumo azibengwa ipo ndika murumo yake achivazo ndafuti pale vakazi mwana kuchikoro aizi mwana wake akaibra zibengwa ndika akadibema chikoro akachiwa musodzi akapiwa vitu dzadzi yangu akachema mizonzi alright fine ande azibengwa momo ndika akapa matipi mari wala zibengwa ndika but ngulume mangwana ndika akahenga amugazile chi nyaya manje chifava iwo chinzo paripere pamaka sainirana kutaura kwako kwawaita iwewe ndaona uri murume anotunhu twake murume anotsitsi ndizo ndati uri murume ane tsitsi ane rudo anobetsera vamwe varume vane dzimba dzavo ndio nokuti apa wataura kuti ndiwo uyu baba ava vanotouya kwauri mukadzi wavo motopa futi kwauri iwe wobetsera saka ndoda kuti ndikubvunze iwe mukadzi wako iwe paunoenda kunobudisa misodzi kune umwe murume mukadzi wako achizotevera ikoko kwaunenge wabetserwa zvakamira sei pamusoro changamira tokutokadzika nazvo mazuva akutaura nekuti dai ndaikundika ndainomubvunza kana andibatsira kuti koma pamwana wangu mari sei ndine pandoti onese dare ndasikati ukataura ipapo iwe muno kana uri muno atidi mumwe munosara makabvarwa kana wapiwa mukana wekuti taura nhau yako apa iburitse yese kuti tikasike kupedza nawo ndiri kushamisika kuti murume anga indibatsira murume pandatangawira ndaita kushamwari uyu akanga akatorwa musha wake nemumwe munhu ane mari kubva 2013 musha indikamubatsira nemaroya kuenda kuhigh court andiyo nhau yatiri kuuya pamusoro wenhau iri mudare murume uyu handina pane kanochema mumba kwake china mari yevana chikoro ndiri mando nemaini yake zvichita zvemamaini aiti ndiri muprofita so ausichi ushamwari ngaudi ngaupere iye madzibaba hauna kunzi here nemuprofita uye madzibaba taura chokwadi umire nemuchinji wenza nemuchinjiko iwe waoneka nekuda kwezviri pauri ndozvaita kuti uoneke uyanga uri kuita zvino iwewe kune muprofita here umwe waunoziva iwe pane mumwe muprofita here mukati menhau yako waruziva kana kuti aibetsera ava kana ndakabetsera panhau iyi ndati kune mumwe muprofita here waunoziva pane muprofita ndiakamuendesa ndakaita ndimuprofita wandiziva andambaramba izvo handizvo zvatikuti kwakaenda na ndangokubvunza chete kuti iwe kune muprofita mumwe waunovimba kuti uyu muprofita zvechokwadi uyu anobetsera zvechokwadi uyu anonzwa denga uyu aripo here aiwa ndiri kukubvunza iwe ndimi maenda kumuprofita saka ndiri kubvunza kuti unovimba here nomuprofita wamakanga muri kushanda naye auvimbe naye ndezvekunyepa anotaura chokwadi ndeupi vanga vaudzana zvekunyepa chiteerera manje uchinzwa zviri kwauri nhau iyi yapera kare zviri kwauri kuda kuti mukadzi weuyu ave anouya achipindura asi pakuti nhau irambe chienda mberi mutongo wacho unozokuremera zviri nani kupeta muramba paunenge uchiri munyoro tikazopeta tikaumanikidza kuupeta waoma unochoka nokuti apa chatiri kuda kuti tinoita tiri kuda
kumapostori, kumaprofita, kung'anga, kumidzimu, kune kumwe kuchora-chora kuri kuitika. Saka patiri kuda chokwadi, iwewe one waenda kunoonekwa uine mainterest yekwenda unobetsera vana vemumwe. Iwewe vako vana une vana vangai? Une vana 6. Vese unovabetsera zvokuti havadiwo attention yako iwewe. Fava iwewe ndationa une mutoro, mhuri yako yakanaka chaizvo, vana 6. You are a responsible father. Andiro zinzi uri murume chaiye, vana 6, vana vako Mwari akakupa. Ko paunozoenda kunowanikwa uchitaura nemukadzi wemunhu, mashoko yapi anenge muriyo muchikurukura naye? Asi wakaonekwa wakamira naye. Mira kwaunenge wakabva kuna basa. Asi tiri kuti iwe kuonekwa wakamira nemukadzi wemunhu waunoziva, angave muzukuru wako, angave ani, zvinenge zvabva mumuridzi wemukadzi akufungira kuti pamwasekuru avo vanenge vakutora mukadzi wangu. Iwewe paakakutsiura uyu achiti izvi zvawakuita izvo zvisiri izvo, kana uriwe ushamwari wacho ngaupere. Chiripo chakanga aona, muromo we haana kukutaurira here iwe? Haana kukutaurira? Haana kumbotaura kuti kana ushamwari uchifamba wakadai, saka ushamwari wacho ngaupere? Chii chakanga aona? Chii chakanga aona? Nditaurire. Asi wewe pane mwaka here wakamboonekwa wakambomira nemukadzi wake here? Aiwa, mira havo. Ko pafoni pane mazwi akambotaura nemukadzi wake here? Pafoni pane mameseji here yakamboisa here, kana panoguma mukadzi wako uyu? Mukadzi wake ndovani manamba mochete kwete kutini. Aiwa, hatina kubvunza kuti mukadzi wako hapa. Tiri kutaura iwe nemukadzi weuyu. Hapana here pamukambomira mese muri? Hapana kana wandi, hapana kana. Ko mangwana vakazouya vakataura, pakave nevanotaura kuti zvichokwadi vakakuona pakati, mawitness vachizotaura kuti zvichokwadi vakakuona, uchati chii? Mira, paunoziva chete iwe uri pabus stop uchitaura nani? Mira, nawiri kutaura mawaiwanikwa iwewe nemukadzi wemumwe muchikurukura zvino. Saka uri kuramba kuti hauna kumbokurukura nemukadzi wewe? Hauna zvachose? Ko iye akazouya achitaura kuti makambokurukura naye? Zvakanaka. Saka panhau iyi uda mukadzi yetu mushedza? Uri kuda kuti muprofita tomushedza? Muprofita tomushedza? Inini unonitendedzawo ndounzwa muprofita wangu? Watichateerera tese muprofita achataura chokwadi ndewe? Aiwa, nokuti isi takuchengeta mazwi ataurwa muno mudare, vese vari kuteerera. Saka akauya akataura mazwi ataurwa pano, iwe uchati chii? Mazwani gatsara kana chikoro zikich kana kana chikoro zinde kunya. Chikoro ndapi? Nanga chikoro ndikundi. Mali.
Aningane chiko mazwi emprofita amchata demi ndika lezo ndiye chikwadi ndika kuti kuti emprofita uyu ayo chikwadi ache kuti kuzere ndi chikwadi saka chiona mwanangu mukati mekukurukura kwatiri kuita ausiriwe watanga kuve uri profita saka ndimi wacho munofanira kutonzwa kuti kudenga akudi kunyekwa ende matopika futi apa ende kana kutowanikwa patsitsi dzenyu panyasha dzenyu Mwari haatoni zvachose kuti maprofita mutore mukana wekushungurudza vakadzi vevamwe vanotambudzika nokuti mweya wakapiwa iwewe mweya wekuti uchengete vana panyika zvinovo kana wakuenda watogara ipapa nemhosva dzakarerekera kunhau idzodzo basa rako unenge wapotsa pakutuma unenge watadza kuratidza basa rako apa wagara apa nenhau yekuti uyu ari kushunguridzika nerudo rwakuisa pane mukadzi wake uchisiya mukadzi wako sei wasiya mukadzi wako pakutaura pakuwanikwa uyu uchipedza nguva yako kune mukadzi weuyu saka apa iyi nhau iyi musi wa 28 June now iyi ichakontinue case to continue